iwe tungwarare iwo zvinhu zvauri kuposta uri kuzoona kupiwo iwe ungatidedzo kuti hanzi uyai mushandire ED everyday ende nchikubhadharai iwe isusu manje touya kuzodya mari yevanhu yekuba manje isusu kutouya tototi hanzi takutoshandira ED wototudza kuti hanzi munenge muchiposta 5 maposti pazuva tichikubhadharai munhu wese ane peji rakakura refacebook munhu wese ane peji rakakura rewhatsapp munhu wese ane peji rakakura reyoutube idzo mari dzemunenge muchibhadhara vanhu munenge muchidziona kupi iwe ungatiudza kuti munenge muchiposta news dzaED isusu manje touya kuzoshandiswa newe iwe unofunga kuti toda kushandira zanu isi tiri kutoti pasi nezanu iwe uri kutoti hanzi uye mudye mari dzekuba isi hatidye mari dzekuba uchibaba mari dzekudya dzekuba hatidye ende isusu hatimbofe takauya ukoko tizoshandira kuti munyepere vanhu news isi totonyora news dzedu dzemazuva ese dzechokwadi totaura zvinhu zvikuitika paground kutoti iwe unotiudza kuti hanzi uyai ndikubhadharei mari iwe already iwe mari uri kuiona kupi iwe mari uri kuda kutipe iwe uri kuiona kupi unoshanda kupi iwewe kokuti iwe unotiudza kuti uyai ndikupei mari ndopepe tichitaura pepe kuti news dzemuzimbabwe dzakacaptured but mune muchiramba ende mimi mune kazhinji munoti vanhu vari kutaura news idzi vari kusouth africa saka apa iwo zvauri kutaura izvozvo kuti uyai ndikupei mari ndikubhadharei munhu wese ane peji rakakura neplatform rakakura rewhatsapp uri kuda vanhu vari kusouth africa munoramba zvinhu zvemunenge muchiita zvozongobuda pachena futi handiti zviriko here zvemunenge muchiita izvo wakutotayawo mushini futi sezvikuitawo mukuru wako kwavari kutaya mushini izvozvi manyarara nyaya ye2030 mada kucapture vanhu vese ini ndikanyora kuti ED yakanaka wotanga kundibhadhara unobenefite chii chauri kubenefite iwe ende zviri kupinza mari here mugovernment imi mari yacho yemunenge muchizobhadhara vanhu muri kuiona kupi ndopendine mubvunzo mari yemuri kubhadhara vanhu muri kuiona kupi saka apa mune makutoti tacreata mabasa ndozvemuri kutaura ingoni mune muchiti hanzi tiri mabloga tiri machi but apa wakutaura kuti hanzi muda uyai tikupei mari dzacho muri kudziona kupi dzemuda kutibhadhara muri kudziona kupi mari idzodze ende munopa vanhu vekuzbc ndo vanhu vari kuda mabasa kana unovawedzera mapei bcause ndo vanhu vanoita basa rinyi kwete kuudza isu kuti hanzi uyai ndikupei mari mosiya zvemuri kuita nunge muchiposta nyaya 5 iwe ED iwo uri kutotaura ka handitonakirwe naye ED inde ichitoti pasi naED iwo uri kutoti hanzi uye muisimbise ED ukatoona uri muyuti uchitoenda uko unenge wakatodhakwa bcause hapana zvinhu zvonongochita ungochitozvikanganisira future yako yemangwana bcause iwe usada kuteiwa kupiwa zvinhu zvakachipa dzidza kushanda unofanira kudzidza kushanda bcause iwe pawakatoshanda peji ro kusvika rakura wakatoshanda wega uchiisa effort wega iye anozongouya pane zvinhu zvakachipa zvakapfava otongokudza kuti uya uite zvakati alright mari yacho vanenge vachiona kupi vanenge vachikupa ende iwo pakunyora kuti ED yakanaka kwaunenge uchiita unenge uchida kunyepera hani bcause iwe unenge uchitaura kuti ED yakanaka bcause iwe uri kupiwa mari kana zvazopera bcause zvinoita zvichipera iwe ndio unenge uchishambadza uchiti ED yakanaka wazorayira future yemangwana tozokubvunza mangwana kuti iwe pawainyora izvi uchiti ED yakanaka vanhu ngavadzidza kutaura chokwadi kana ED yakashata akashata hapana chakanaka chaakaita ende musada kuvharidzira vanhu kuti ED akanaka yasina unaka munhu akashata kunyora news hakusiko kunoita kuti munhu akanaka anzi akashata kana kuti munhu akashata anzi akanaka munhu akashata handiti munhu anoita mabasa erima anoita mabasa erima musada kuita zvekuvharidzira vanhu kuti apa tikuita zvakati apa tikuita zvakati chinhu chakaipa handiti kasi baba